Masquera say Mushe Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kuchanga kukuhepa nino channel. Please don't forget to subscribe. Kana chukua karaka subscriber. Don't forget to comment and share this video. As Mushe Zimbabwe tawigira nyaya ya Buda nyaya ya Henrietta Henrietta Rushwaya uya ari kunzi akaendeswa kuremand nemapurisa nenyaya yake ari kupomerera kubatwa pa Robert Mugabe Airport akatakura 6 kg dzegold idzo dzainzi aenda nadzo ku Dubai. Henrietta Rushwaya akabatwa mugore 2020 achida kushandisa VIP route yepa Robert Gabriel Mugabe Airport apo pari kunzi ndo paakabatwa ne 6 kg dzegold dzanga dziri worth 330,000. Henrietta Rushwaya ari kunzi anga ne 2 ma-CIO akabatwa nawo but ari kunzi akasiwa nenyaya yekuti papasina evidence. Mushe Zimbabwe Henrietta ari kunzi anga ane handbag ranga naro ranga rine gold iri, saka ari kunzi paakaendeswa mapurisa akapa excuse achiti akatakura wrong handbag. Chinzi handbag ranga rine gold raifanira kunge riri kumba, raifanira kunge akaenda naro akarisiya kumba. Mushe Zimbabwe Henrietta akasungirwa nyaya yekuti anga asina permit yekutransporta gold kubuda naro muno munyika Mushe Zimbabwe. Mene munoona sei nyaya yabuditswa yaHenrietta mumwedzi yapfuura. Pane documentary rakabuditswa neAl Jazeera. Henrietta Rushwaya akabuda achitaura achiti anokwanisa kubuditsa gold every week Mushe Zimbabwe muno muZimbabwe, asi this time zviri kunzi akabatwa this time ari kutongerwa nyaya yekubatwa kwaakaitwa ne 6 kg idzi Mushe Zimbabwe dziri worth 330,000. Tizvo zvamuri kufunga pamusoro penyaya yaHenrietta kuti anovharirwa here mujeri, nyaya yake yakamirira kutongwa. Saka tudze zvamuri kufunga kuti anovharirwa here mujeri kana kuti achangobuda Mushe Zimbabwe. Tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.